ndiri pano ndakamirira Chari Express, chikwata chinemba sungura muZimbabwe muno chichitungamirwa namukoma Tekshwa Chari. Chekutanga ini ndinoda kutenda Mwari nerudo rwenyu maita kuti sutipadzane. Chechipiri ini ndinoda kutenda Yawe nemi mose magoneswa kuti shanyire isu. Yo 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 maita kuti sutipadzane. Yo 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 maita kuti sutipadzane. Kanda tichiridza manzi tiri kuridzira iwe, tiri kuridzira imimi pamwe chete nawo. Ndiri one managers acho zita rangu ndinzi Jonathan Musariri. Ndinoshanda namukoma Shepherd Mutambirano, tina Jambos zvakare, tinawo kumanagement. Kuno kwatauya nhasi tiri kwaBhutu, kwaMupandawana ndokwatauya. Tauya nechikonzero chekuti takainvitwa kuti Chari Express nemarwera muri kuita vakomana aya mbirenya tekeshera muZimbabwe mese kuti kusungura kune chikwata chinonzi Chari Express kunobatwa waya dzekuti kana neme mugadzitererawo so munyatsonzwa kuti yes nakutaura kusungura. Saka mabatiro vakomana ava kwakaita kuti National FM ichikoke kuti uyai patiri kufara tiri kumakombo grounds tichiita road show yedu, uyai vanhu vakunzwei vachikuonai muchiperforma live. Ndosaka tauya kuno. Chari Express yawe yakagadzirira kufadza mafanzi. Cheka, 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 au quip. Vazhinji vachange vachiona for the first time ichiperforma ipapo. Ndikakudaro Samero ichange ichirowa, ndezvedzinza dzichange ichirowa, ndichakumirira zvicharowa dzakawanda mudzipedzi. Saka vakomana vari ready, they are raring to go. Vari kutononokera kuti hey, dei nguva dzangokwana vapinda pastage. Saka tinofara, tinotenda National FM zvakanyanyisa nekutirangarirawo munyika yakadai kuzara vaimbi vakawandisa, vawanda kudarika mafanzi. Vatu vakaona zvakanaka kuti dei Chari Express yauya. Saka tinotenda zvakanyanyisa management yeNational FM, maDJs nevese vakaita kuti Chari Express inge chipa mukana kuzuva ranhasi. Saka tiri kutenda zvakanyanyisa naizvozvo. National FM tinokutendai kasingaperi. Ndosaka icho National FM tisu tine chimuti. Aiwa muri huchi munotapira, mabatira munoita hatitokwanisikana nokuti ngakutaurirai manzwi api anoratidza kutenda kwedu. On behalf of management, on behalf of Chikwata, on behalf of the artist Tekshwa Chari, tiri kutenda zvakadzikadzika zvakadzama. Tida kunyanya kutenda radio stations edu. Radio Zimbabwe muri chidadiso. Hatigoni nekutenda maDJs. Pataida kulonja single yedu vakaenda yakalonjwa musi wa 19 July. Takaita mukana wekuona airplay zvakanyanyisisa. Radio Zimbabwe on a daily basis tairidzwa masongs aChari, airidzwa kana tichikaunda almost at least 8 times per day.
zvakatipa mukana wekuti kana nanhasi mumafoni edu mafanzi atakakwanisa kuwana kugaina through that airplay hatikwanisi nekuzvitsanangura. Saka tinoda kutenda zvakanyanya madjs ese vaiti vakauya pashift, umwe neumwe aitoona paito achiridza song yamukomana Textual. Saka izvo tinotenda nekusingaperi madjs ese, management yese, urongwa hwese hwakaitwa, tinotenda zvakanyanyisa. National FM kungoti handingakwanisi kutaura mazita emadj mumwe namumwe, asi vese vari kuplayawo music yamukoma Textual chari zviri kutishamisa. isi tinongoti kubata kwaMwari, ende zvinonzi hakuna nguva isingasviki, ende nguva yaMwari inosvika. Nemama province vasati vambowana chari experience ichiperforma, chiri kukumbirisa kuti chimbotipai mukana kuti chimbotinzwa tizamei. iya inonzi chimbondizamai muone kutaura chokwadi munozorama muchidedza chikwata ichi. Maziva kuti aiwa munyika umu mune zvipo, kuna mamusati mamboona asi variko vanogona kufadza vanhu. Saka naizvozvo tinoda kutenda zvakanyanyisa.